Rimwe zuva sekuru nambuya vachangonorara. Hope dzave kutanga kunaka senyama yekugocha. Ambuya vakangoerekana vati vharavhazhu. Vakati, huku dzangu, huku dzangu, huku dzangu. Vakazunza sekuru kekutanga. Sekuru havana kudaira. Vakazunza sekuru kechipiri. Kechitatu sekuru ndipo pavakazomuka vakati nenzwi rine hope, chiiko nhai, kwaitikeiko, munondimutsirei? Zvikanzi nambuya, naimi sekuru vayeyo, mavharira huku dzangu here? Mazuva ano nhiriri nezvinoba huku zvawanda. Shuwa sheshe dzangu dziya dziri kurarira dzingafume dzisisina chinhu chokwadi. Sekuru vakati kuna mbuya, mamboregererei kutaura ndisati ndarara naye. Mbuya vakati, kukanganwa macheu, mondiregererawo. Chimukai, endai yenyu shava, endai kani, endai shava yangu maita zvenyu. Sekuru vakawaranyura magumbeze zvemunhu asvotwa. Vakabva vaenda ndokuvhura musiwo kuti vabude panze. Vachibuda panze, kunze kwaive kune rima rakati dhuma kunge richachekeka nebanga. Rima raiveko waigona kupotsera tsvimbo ikapaikira. Rima rekuti kana ukasendeka bhasikoro haridoni. Mudenga nyenyedzi dzaive dzakati swarara kunge tsine dzabatira pajuzi. Sekuru vakambomira kuti maziso avo ajairire rima iri. Vakazotanga kufamba voenda kuchirugu chehuku. Vasvika pachirugu chehuku, vakatsvanzvadzira ndokutora chavaivharisa ndokuvhara, ndokutora matombo ndokutsigira. Sekuru vakagutsikana kuti vavhara, ndokuchitendeuka kuti vadzokere kumba kunorara. Pavakangoita nhanho nhatu, vakanzwa chakati kweche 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 muzumbure huku. Sekuru vakanzwa hana yavo kuti mwau, ndokucheuka vakati, munani umo, munani? Izvi ndizvo zvavakanzwa kubva muzumbure huku. Hamuna ari munhu mudhara. Chii chakunetsa? Enda unorara. Kwete kuti uye kuno uchisimudza kachirebvu kako kanenge gokora uchibvunza kuti munani umo, munani umo. Tisu huku dzepano tiri kuda kurara, iwe ndo paunouya uchiti munani umo, munani umo. Mudhara, mangwana tine basa rakawanda rekuita. Tinofanirwa kuteta muvhu tichitsvaga makonye, tinofanirwa kukandira mazai, tinofanirwa kurarira mazai kusvika achochonya. Ibasa rakakura iroro. Zvinoda moyo murefu kurarira mazai kusvikira achochonya. Iwe ndo paunouya uchibvunza kuti munani umo, munani umo. Hamuna ari munhu mudhara. Enda unorara. Sekuru vakanzwa pfungwa dzavo kuita sedzakusangana. Hana yavo yakanga ichirova dundundu kunge ichapaza. Mazizi akanga achiimba mumiti iri pedyo akabva awedzera kuvhiringika kwawo. Vakanzwa zvakare, iwe mudhara, uchiri kuitei? Uri kuramba wakamira ipapo? Tati muno hamuna munhu, hamuna. Tati tisu huku dzepano mudhara.